Inini ndabvawo kumhondoro. Dambudziko rakandiudza panapa nderekuti mwana wangu uyu haadi kugara neni. Saka asingadi kugara neni ndinoti ndikamutora kugara naye pa 2 days chaidzo anenge achingonetsa achindoda kudzokera kuna mbuya. Ine makore mangani mwana? Mwana ane 7 years. Saka zvatonditambudza zvokuti ndakamboya panapa ndopandakazonzi endai munoya nambuya vake vanogara navo. Ndosaka ndauya navo. Ndizvo kutondinetsa mwana uyu haasi kutomboda kugara neni zvachose. Vakamutora mbuya chaine 3 years. Ndokumutora kwavakaita kubva ipapo. Haachatondide akutondoronge ndisiri mai vake. Vakamutorei nambuya acho? Mbuya acho ndakambotaura navanenge vachingoti siyai mwana kwaanenge achida. Ndatombo taura kuti mwana uyu ndikamutora zvikanzi ngomusiyai kandita anenge achida inini handiri mbuya wacho. Ndobva ndangosiyawo zvakadaro. Saka ndozvo zviri kundishungurudza. Mbuya angu Inzwai? Ndiri kuinzwa. Uyu mwana wemwana wangu mukomana saka ndinoda kugara naye ini. Kuti handinawo kutumawo babai paumba saka ndiye munhu ndinoda ndidini nditumawo. Kundicherewa mvura, kundigezerewa mapureti. Zvino sambuya vakabereka baba vake handifungi kuti kunyangadza baba kugara nemuzukuru. Hapana zvanokaita here pamuzukuru? Iyoyo. Kungoziya kugara chete hapana ndakamboita benyu. Kungoziya kugara chete hamai zvinakaita minoti uchataura chete kudini asi ini nhau ndakandokuziya kungogara naye. Kuti muzukuru muzukuru wangu. Ndogara naye. First born wakafarira kuona first born yangu yaibereka mwana yemusikana. Unokuti ndipiwo ndichigara naye. Saka kwakutogarawo naye pandakangoita. Ndakamutora ane 3 years kusvika izvi zvatokura kudai. Aiwa, chaakunyasa kundiitira mabhureti. Ndikutoti andinako kukumako achidya nyama yevanhu. Ndidya nyama yevanhu? Ndina gogo. Tichitamba bhora nemusoro wevanhu. Saka nai mai ndozvamairambira kugara nemwana wangu shuwo here? Arikurotomoka uyu. Arikurotomoka uyu. Ndizvo zvataita gogo. Kupi? Kumakuwa wangwarisa iwe. Wangwarisa. Tichidya nyama yevanhu tichitamba bhora nemusoro wevanhu. Iwe kungwarisa. Nyarara sarambidze mwana siya yataure ndozvamaida mwana ataure yakataura ndozvamaida nemwana wangu chiwa muchizoti makamuberekesa zvinhu zvenyu chiwa zvinoita were izvozvo ndosaka yasingatodi kugara neni zvachose Chokwadi motora mwana wangu kumuberekesa mhepo yakashata shuwa shuwa inini wacho ndinozova chipa nyama panyika ndati kana tikarara tiri kumakuwa tongo ndezongomuka ndamumbasi tichi asireja nyama yevanhu. Nai mai, mune Chokwadi here imi? Zvinongoitika. Mune Chokwadi. Ndosaka ndakamuti bvunza mwana usimune Chokwadi. Zvinongoitika. Iwe wangwarisawo futi kutaura iwe. Zvatienda kugomudongo kuti ndisataure chete. Aiwe. Usacheme muzukuru. Nomwana wangu zvinozopera here izvi? Zvinotopera. Mhepo yaaberekesa ari mwana mudiki izvi. Zvinotopera izvozvi. Iwe chinyara wangu sekuru vachati kudise kuya kwawakaita. Gadzirai mwana wangu mhepo idzokere kuna mbuya wacho nandinogara nemwana wangu handichada kuti mwana wangu achengetwe nambuya. Sekuru. Mazikuru awe. Basi. Nei Chokwadi izvi kuitika izvi zvinozara zviri mhepo. Bismillah wa shalala wa shalala wa shalala. Ya. Ya ndanda. Mpele ka sarambu mzongo ya. Wachumye na. Yosoke. Ipare. Koko. Ante jese shkutora ni mwana uyu. Muno umitisa. Na sekura. Amiondwa kunye pera ye. Zvimwe zvacho unoitawo sikasi. Aiwa nditendere ndimbovarova. Aiwa atiteendere ndimbovarova. Imi mukavarovaka matokanganisa mwana wenyu uyu. Hapana zvinotozomboitika. Mwana wenyu agone kusununguro. Anditi tirati ugone kusunungura mwana. Hawe chete. Hawe chete.
Vere. Gogo, anzi taurai zvese zvinoitika pamwana. Zvamunoita nemwana. Anzi taurai mega imi. Totaura. Eh, taurai. Zvimwe hazvitaurika, ndimo zviziva zvimwe racha zvitaurike. Taurai hazvina apana chisingataurike Gogo. Ngotaurai zvese, anzi ndikuda zvese nasekuru. Zvamaita pamwana. Mwana uyu ndakamutora ari mudiki. Ininiwo shaira ndakapuhwa here ndakapuhwa una gogo wangu. Right. Akati muzukuru gara neshairo riri wotaimboendawo kuti taimboenda kupi kumusha kwawo gogo. Gogo wangu ini ndio chimarawa. Ama ndipasa mankwara amenaja ati iwo karebu ino muzukuru wanga. Ni karebu ino ine. Ndimapasa muzukuru wanga futi ine. Mankwara amenaja. Ndimapasa. Nimampasa. Manje timapita kumanda. Timapita kumanda ife. Timapita kumanda kumeneko. Timatenga mtengo wa muntu. Timaubereza. Timauya. Mangera. Kumo. Ndinapasa mwana mudzukuru wanga zvimenezvo. Mama. Anzi mwana uyu. Gogo vaenda kumusha kwavo vari mudiki. Ndobva vanopiwa mushongo wakaita sei? Wavakapiwa. Iwo vaitoshandiswa na gogo vavo. Ndobva vazotorawo wavo musukuru. Ndobva vampawo futi chi? Mushonga iwoyo. Zvokuti mwana uyu zvari kutaura vanotoenda naye, anzotoenda, tinotora musoro wavanhu, totambisa. Totora nyama, totodya. Asi uyu mwana anenge achiita sei ari ku. Rikati kuti kurota. Vozodzokera futi naye kupi? Zvokuti uyu paanopepuka, anozopepuka akumba. Haana chaanoziva. Anenge achingo ndirikudii? Ndirikurota. Kubva kukara namai vake apa. Mere. Vakutenda here. Mere. Ndosaka mwana nyasi kutombada kugara nemi atombogona isa mai vake. Kana kaenda kumba kwenyaambofa akagara. Ndofanira kudzokera kupi? Ndizvo. Nekuti anenge akatobikwa akatogadzirwa nemushonga anofanira kutongodzoka achiite kumushonga yake uko kwaakagadzira. Ndizvo shuwa. Ndisambofanira kukara namai vake mwana. Nyamboni. Tatende urisoni pamwana chii. Saga tu tapa nule mwana ache lero atoche muno aluwa mbona ana sekuru nasi ndodongo sunungura mwana nangu msunungura ndika sunungura mwana ndotora zviripa mwana ndokadzika panani zveshu ndodzorera kuna gogo handifi here atisa asitana nami mofa here sina marira chafi anzi munofa amen. Kana zvasvika kuti ndichibairo ichivirufu ndafa ndofa hangu asi muzukuru wanga bata Allahu akbar bismillah wa shahad la ilaha illallah muhammad rasulullah bismillah alhamdulillah rahman la ilaha illallah bismillah alhamdulillah rasulullah. Atende chimboi. Acho se chimboi. Ape mbanga. Anze torai. Go. Chimboi. Mzi batai ni. Yosia. Kata tungeri. Anze simza indenga. Simza ifuti. Isimza ifuti. Ngambe mga bata.